masocialites amazhinji angatori mamusicians angari mamishen akamboreka kudhara nenyaya yekuti kwakusina ningekiri vaimba udharaanenge yakatombonetsa paredio sai pedu badatisazonaka but nosong yakatombonetsa udhara vanisong yakatombonetsa udhara even madam bosi pane song yaiva ndakambonzwa dhara gospel vachiimba masocialites akawanda kudhara achitanga angari maningikiri angari mamisicians uziye airoda kwamagdi zvichitobuda ndofunga kudhara the competition was tough aiwa angari mawanja kudhara musati kwakune vakazonyarara vana mesi kuchoina vanani ivo dziri dancehall yakudhara yanga iri kuiva vafana wanga wasikazonge nawanzi vakurikuda apa pene panotanga kuvatobhilifisa etwana Oktoba inenge iri mandi apa yatova mandi nainoleji uda kuti ndikuedhe uchindepi anamboti uyani uda kuindepi kurekera speaker remakuwa yes anti ndinandota makuwa adamuridza beat kagasi wada kuridza freestyle hana undudzazvo iwona vasinga kushuwere naisi ndakanda vakudzeka kuti vaiye kushuwa nasi uri mumurasendeki macho ndazopinda pane maita one connector ukoma speaker remakuwa connector speaker remakuwa uvamba ne nesipika vanga nesipika remakuwa nazoba advance anaka jive wada watiratidza bana shamwari watotanga unachona kuswera kuti jive vanotamba here ndonganditamba kumashuwede kana akadhakwa andamba kumashuwede kana akadhakwa yakandakadhakwa load shedding ateni muri kupi kwa muri kunikwa load shedding koko nasi kwanzi knowledge ndokuya ikoko kupi komuna iko kupi knowledge pafoni here udatora nemachinda uda kutiimbisa tichienda futi kunoimba muzeseme usati utsinyika aiwa zvenyu yaimutaure zvenyu yaimutaure naGuspy warrior toda kumubvunza makuwa naye toda kuwa nyaya screenshot tadzo aripi talini uya tadzo ari kugaka here kune gaka here guys tina fadha gaka panapa tino ndiwo usiri kubatika ini ndogara riri pano guys esfei tiwe zvisinga zveivi iri kusinga tiri kuconnecta unokukonekta kupizvi apana paspeaker hani mati ndikonekte pafoni yangu aiwa tisi toda kuconnecta imoda kuconnecta saka ndibhise saka chiisi connectai hanzi gaka live now alright kwasai imimi semashawe pano muri pano kwanzi Guspy warrior haapinduri murume wangu anodawo kwai anodawo kuimba naye but anongoblutika handisiyi izvozvo zvimakolabha handisiyi chikoletaini handizi ramba uchizama sha unozati kana uchida chinhu kumunhu usapere moyo ramba uchizama chete ramba uchizama ramba uchingozama uchingosedhamezi zvikusvikira adhakwa ati harega ningopa kolabho yacho asi talini ari kugaka musiyei speaker shocks shocks something. Okay, mira, okay, and connecting. Hanzi ainyengwa pajekerere. Ani. Tia, akazvinzwe people kuzinizvo. Imi makuwa munawo kaimi. Vanhu avaka. Ende mune makuwa. Ende shumboro zine makuwa veri. Rutendo auzi Guspy kwakazi ndiwingi. Muningi na wawingi. Takana kugwani zero kufuma jezi 15 ndokwa kune 1 kwa kune kwa kune chiku foma 105 woni kuna chera achimba zvakafamba sei ku guys kwachera uko
Nzwai beauty. Anu Simeli mutsetu kuya kushukura sebegeni. Ndakata kumirirai. Makata wanu ndakata kumirirai kugare mandudzo. Iri mugare mandudzo ngwani pano bukira ya accommodation. Pane weka accommodation ndakataura na kuti mungoenda panzvimbo 1 mesi. What do you reference? We are going to Shinsoman. The guy guys go phone freezer. Share life guys, share life mudeze wangu. Jogara pana ndani kamera pana ase kwata utamba. Oyo. Hey. Oh yeah. Vapewo sando dzavo guys, vapewo sando dzavo vachikurarama, vapewo rudo rwavo. Apo. Señorita. Uripo. Señorita. Kamera. Magadi, shamana sam. Mafare. Muy bem. Rasenberg, what are you here? Enza, take out your Rasenberg, put on the boys, zapinda manjimbo, mudikirai. Anzo bad diva, and the house, yes. Shinsoman, what are we doing? Shinsoman, Rutendo Moyo. Señorita. Huyai ku eu passo. Yes. Baby muzaware ndino uya na ogosha. Sabugu vachatiperekeza torova makitare kusha. Ndati Señorita. Uya utange Señorita. Razindo tenga pia Señorita. Uya ikurasenbeki imi. Oyo, pulo. Señorita. Señorita. Oyo. Azitamba madanza. Oyo. Tinokudai musati trukewo please tinokula Uzaipatani tukade challenge yedance Uzaipatani tukade challenge yako Moda kwaza mkomana mudhavu wepa chuspo Anakuzama wani Anakona utokukunda Ayo wachitambe chidafu Achia Achokumbuka njia Last time chakajamba chikadona chikakunguruka Togona kuchideza chine pana pamutambe Akachuri Togona kuchideza Tabashinika baba Anti gospel itaso unonga to featuring and Shinso tiri kunoitamba nhasi ku El Paso guys unonga Hey saka vanhu vasikana veMurasenberg vese team reMurasenberg guys dedzai mashawo eMurasenberg amunozese tegai mashawo ma-H ma-who ose Murasenberg madedzei amunoziva tinoda kuti vai vakapfeka zvokunongesa handika munhu wese guys bumshot nhasi bumshot yakasiya garo panze because tinenge chita setinononga inini ndinotori neyangu guys ndabva kunotenga vasikana nhasi ndabva kunotenga yangu muzara nhasi saka kana usipa hupo kana wanga ukaminyira kuona today is the day ukatokuta nhasi hapasisina tiri bolini yechisirine ndiwayo muri sei mabamshot nemamini mabamshot nhasi itase unononga pamiboli zaise unononga kuitase unononga zaise unononga Yeah. Tunabononga kochi makuwa rapera aiwa speaker aliperi moto zvitiri kuconnect speaker aliperi moto remakuwa ndikugopera makuwa sei vasikana kati vaona kuti kuruda kuitwa sei How are you Brenda? Kusei ndikumwona hello Amanda Ruby ndakudza ngati pa diaries pali masha wangu aripo amindi musina kui are you married amindi musina kubvunza kuti are you married kwa mshabatwa munhu garo asi kunobatwa munhu garo nasi shukuresi Hanzi galo nasakaipa ende galo barwa ipapo amazing azire makuwa rapera moto aiwa tata connected taisa moto ni makuwa Shinsoman udini Whoa! Hero.
volume yakawandisa aiwa ivolume bamini yakawandisa pamai ivolume kupera kwespika kupera kwespika remakuva kupera kwespika kupera kwespika remakuva guys vanhu vapinda vanhu varupinda wakawanda guys kana zvichikuona team Rustenburg mu comment section team I see you muchikuitai muripi unless mukutaura neni muri ko club uko muri kupi ngatitei tichidzoka ngatitei tichiuya nditika kwai mati vako here vamwe chimwa basi unosvika wapedza nguva yako basa iwe uchipedza wokunanga zvekoko zvaendwa zvamamhande zvaendwa guys hanzi chaveko kuti kana uripo tokubata manje so hanzi tikubasa batiuya uya aiwa tetiripo svika makuseni Gaspi mwana wa manyerukega naimi mamuchiziya ikati gairi vendakudzai makuwa muzondibhadhara makuwa Gaspi wori amuziya kuti mwana wababa mekaniki manyeru kwati amuziya anoera nzou asi haagone kuimba zamanyeruke ngambotindira hwani yavamanyeruke aiwa Gaspi timbotindira hwani yavamanyeruke iyo ifamba nayo toni famba nayo rova yauroni ndorovanyango mawedza asitauya ndoruvazvirova ndorova wachie pamikomukucha seko volume ndanditaka volume yakawanda spika nemakwa hariperi makuhwa spika hariperi moto pamusaisa spika iri hayi musasa volume iri hayi right muda taimbe kuti chigaizi vamanyeruke tipewo hwani vamanyeruke vakafanana venu ndiwo makorokoto ya isa iyoyo makorokoto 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 iyo timba ndira yarove
Tere. Ini namba renyika kai. Oh, naga. Iyo mei. Nauna pipa gospel guys. Nauna pipa oh. Nika iyo yakanaka. Ino batale matingo. Nika iyo yakanaka. Yachile umba. Ayo pizza ayo guys. Pizza haka. Mai wangu leo rudo mambo. Kutise sendeshenyu. Hey! Ino yakanaka. Ino batala notenda. Nika ino yakanaka. Majai kwa Majai. Mai wangu leo rudo mambo. Kutise sendeshenyu. Mai wangu leo rudo mambo. Kutise sendeshenyu. Oyo. Koma lyrics apa panyara ribeya. Anogona. Serious anogona. Vana varikutara zvipo zvana baba vavo. NaGuspy Fada. Sara kugara muchitamba navo. Ina Hanzi ndisare nemi, mimi ndinosara nemi. Sara usinyengwa ipapa. Usinyengwa ipapa. Mubvunzei guys kuti is he married guys? Asking for yourselves in comment section. As long as atogwa newani wenyu bozve kuti baba. Bozve. As long as one chete chakutogwa newani wenyu apa bozve kuti. Ndio. Pane mumwe murume anisane masha pane mumwe murume ane mashari. Hauri ndiGuspy ndakani. Haumuziere ligani. Saka naye shamwari muri kuuya here kwaGuspy kuFacebook chimonidzai makuhwa kai hanzi ndimi maridzi vavo kepi unodzani gozi asi kudaivari hazviriko maiziya tendiri pael paso ende kupinda pari kungopindwa maiziya kamari kashoma Patricia asking for which sister. Guys okay uvala ine vana vasha anondidezi dance over. Hello isitakatozorora Grace, what is it? Bye, Larbo. As Baba Eli Mika. Zino Ma, Umakawana no program, Namoro and Mukamga, Ungana, if you wait the rain to prove no guys, I saving. Soon as was going, I was going. I want the skin. I want this game. Well, see, I am on another young to go to any. hanzi challenge chako mbodai Yeah, this was the young mirror. Imba yako ya wakandi dadira. Oh. Hanzi mukudya iko kusimba mese. Good life zvainoita. Mabanana yawo. Antimbodibra tasangana zvidakwa Musati mationa izotakadakwa tasangana zvidakwa Miraye muone sutakadakwa totobva tatozodhakwa tikumwa vamwa yeah. Shakwari inganyaya urora yataurwani. Saka mudana Guspy nhasi makatigadzirire nasi mahoraka ndichingoona mafanzi angu achinga paFacebook achingotora manamba avo ari kuda saka ndangoaunganidza manamba iwayo ndikamaisa pakanaka ndoda kupedza nemi handidi vanosara nenyota handidi amuvasiye vanenyota hanzi zviri nani kurasa munhu pane kurasa chi
wawi isu atogorita zvinhu zvakadaro. But mona ndikadhanzike doro vava makachitaurwa panapa. Ndiri vegetarian. Zviriko mafia. Shintsongorera kupi? Mandiripo pateni. Saka 3 October imandi. Aizia. Imandi. Mndara 31 October iyi ndiwatwa munzwa nezvaizvi. Makati gadzire 31 October. 31 October ma1. Ndati ndibva nangokudze 31 October ndikuburitsa chinhu. But maburitsiro angu hafanani nevamwe vese. Indine angu mabuditsiro andichada kuti imi muwirana nene mabuditsiro api? Iwayo. Waiziya? Chii chakambanyanyoitika pana 31 October? Bozi date iri rinopisa kuma mafia 19. Aiwa date hombe kuma mafia 19. No 31 October pane mamero akapindira achida kuvhiringidza chinhu but ndo pachakatosimukira. Makrete tambarana taita wakatambarana waiziya? Katambarana muke ku Mozambique. Tambarana. Iko kaika katohodhwa crate race kuti zvidhakiswe. Asi pawara. Ka crate ketambarana. Crate tambarana waiziya? But zvisine koseko muri kuti album ndambodare. Asi tora muri kuda. Ndokupe zvamunoda. Ngati mubasa tumbodawo. Tumbo wapo zvatinoda. Tanyangu kuti zvamunoda. Shinzorutiza usati wadaira mubvunzo yedu sei. Chimuya. Chinotuze kuti this year patukutamba Christmas chii chamune matidonhedzera mna. Kupera kwaNovember. Matare pai 3 apeta. Kumdara muenda kumatare rini. Vanhu vechiboyi vanotoita zvematare. Vechishona. Vakanonopeta. Waiziya? Ndo kwandinonouya nemarecords. Ndiri kuuya nawo marecords 5 chete. 5 marecords. 5 ane mavideo. Kuti vatambe musi watwendani. Kuti mutambe paChristmas. Aya mukasatotamba hamuchatotamba futi. Okay. Zvatotangira pana October yapa vawana. Wakatizira because of 31 October. Wangu. But kuti sei uri. Boy. Zviriko waiziya. Zviriko. Saka imimi unaenda kuita nsandaenda. Boza apa takada kuenda ka. Vakuti dako. Waiziya. Saka takuda kuita. Saka wheelers tichauya. Hamuchapukanya zvinhu guys. Nompezera ndakutokwata waiziya. But tinouya. How it alone as long did it pour out alone. As long did it pour out alone. As long did it pour out alone. Yeah. Certain girl me I love you know. Bano nyara ndidi kuva wona. Yeah. A bad girl me love. Very freaky. Basiri shy. Yeah. Me love to bang in ayo. Me love to come in ayo. Mawale masensado waiziya. Tarisiya ihumandara uyo mimanzi minyowani. Iya ndikuburitsa mavirgin. Waiziya. Vasati vasangana nevarume vasikana ndikuburitsa mahura. Zviriko. Shamwari song yezvidhakwa iri kudiwa pano. Ngatisangane kuba. Voice Gaspy ndakuita mai. Ndatombosima. Kanziwa namba katakura nemaGuspy keke. Nanatsoka. Nanatsoka bona. Kanoti tize. Ndikechirungu. Hayi mimi zvechirungu zvogona kutobvumira. Goosebumps. Right, tauda kukata maizi. Sasa tauda kukata. Chimotipewa 1 watozotanga. Sauruka. Ndondenda changara. Mari baba ndivo vakaita azouya pedyo neni. Nange ndatobaraka. Veugama vanga vatondi Kanga nyaya. Kangari mshumba notaura. Nachimbo changu ndozvaura. Batai ba. Awita.
Vavengi vangu vese nanasi vanonyora nekuti chimbo changu nanasi ndazonyora vagwarira vaibva vakatyira kuti vakagora vachingondikanyira namarimbo inonamirira tachisiwa mani chimune joizia baba asi takaenda kutorova chiriko chiri mukati chiri kurova chinotonanga chiri kwachiro. aiwa bo guys waizia nice hanging out with you guys taspa takunoimba kuEl Paso izvezvi Kuimbira variko titakunaimbira variko imandi buda kuimbira over diningi. chimanya chigeza Yeah, blessings family. Until we meet again. yo y'all see y'all sound the big thing. Yeah. Wana lave, Yeah, dirwa.